Chirongwa ichi chakabhadharwa neshamwari nevatendi veJoyce Meyer Ministries. Imwe nhanganyaya yandinoda kutaura nezvayo ichava yechishanu. Usarege vamwe vanhu vachitonga upenyu hwako kana uchida kufara. Ndaziva kuti vanhu vachatongofara chete ipapo. Kusvika tadzidza kugona kugara tiri tega, zvichireva kuti kutevera mwoyo wako, kwete nyama, asi mwoyo wako, zvichireva kutevera kutungamiri hwemweya mutsvene. Handei, utungamiri hwemweya mutsvene hatizombofa takanyatsofara. Vagaratiya chitsauko 1:10 Pauro anoti, zvino ndinoita ushamwari nevanhu here kana naMwari? Ndinotsvaga kufadza vanhu here? Kana dai ndichida kufadza chaunga, ndingadai ndisiri muranda akazvarwa muna Jesu Kristu. Pauro akati, ndingadai ndarasikirwa nemukana wekuva mupostori waMwari. Uye ndinokudza izvezvo, ndingadai ndichifadza vanhu, ndingadai ndisina kumira pano nhasi musvondo rino. Zvinoshamisa kuti tine zvizhinji zvatinozvibira, asi tinobirawo vamwe vanhu zvimwe zvinhu. Nekuti Mwari havana chega chinhu chako chinokuzadzisa iwe, asi anoda kukushandisa kuunza chimwe chinhu kune umwe munhu. Uye ndingange ndisina kutadza ndikataura chinhu ichi. Ruzhinji rwevanhu vanotadza kuwana kuzara kwemagumo avo. Nekuti chinhu chega chaunonyatsowana pazvinhu izvo, muvengi zvaanouya nazvo zvinova izvo kurambwa. Kana ukanyatsokutevera Mwari, ngatarisai Dhanieri chitsauko 3. Zvino kana muchitenda kuwira pasi muchiti manamata chifananidzo chandakaita nenguva munongonzwa kurira kwomumanzi nomutopota nemarimba nezvimwe zvose zvinoridzwa, kana makagadzirira kuwira pasi monamata mufananidzo wandakagadzira. Asi kana mukasanamata, muchakandirwa pamwe chete pakati pebira remoto. Uye ndeupi Mwari achakununurai? Zvino Dhanieri neshamwari dzake Shadrach, Meshach naAbednego vakadeedzwa kuti vaende kuna mambo, kwete kwavaida kunge vari, asi vakadanwa muushumiri hwacho. Vari pakati pazvo vainge vachiri nechinangwa chekuti vaite unhu sevana vaMwari. Saka kwandiri uyu muenzanisa wepatiri, uyezve ndinovimba kuti vanhu vazhinji ndopavari kurudzi nerudzi. Regai ndikuudzei chimwe chinhu, kune kutongwa kwemaKristu. Zvino kana uri mutendi anoita zvekunyangira, mutendi anovanzika wezuva resvondo, uye unogona kunzvenga kutongwa kwamaKristu. Asi kana uri wakazara, anoraramira Mwari, anotenda maari, uchava nekutongwa zvinorwadza mukati menyika ino. Saka Shadrach, Meshach naAbednego vakapiwa shoko iri. Zvino onai mufananidzo wamambo. Munhu wese anofanira kunamata mufananidzo uyu. Ivo vaiziva vakwanise, nekuti vaisakwanisa kufugamira munhu asiri Mwari. Saka chakauya chinovashungurudza. Tese tinowana zvinotishungurudza. Kana ukasanamata, kuchava kushungurudzika kwamuri. Panyaya iyi vaifanira kuiswa mugomba remoto. Kwatiri isu dzimwe nguva vanofanira kutibvisa maboka. Havachatifariri, vachatinyeya, unoziva, nezvimwe. Unoziva? Nyenyenye, hamuna kamuchiziva zvazvinoreva. Zvakanaka. Panoti 16 Shadrach, chikamu 16 Shadrach, Meshach naAbednego vakapindura mambo. Imi Nebhukadhineza, ndingafanire hedu kukupindurai pazvinhu izvi. Mune mamwe mashoko ndezvekupenga, inini handisi kutombozvipindura.
achikwanisa kutibvisa mugomba remoto, achatirwira paruoko rwenyu imi mambo. Hazvireva kuti kana achikwanisa kana kuti anogona, asi zvazvinonyatsoreva ndezvekuti kana chiri icho chakanyanya kunaka, kana chiri Mwari chari kuda kuita, achatinunura. Asi kana zvisiri, ngazvizivikane iwe o mambo kuti achishandira vamwe mwari vasiri Mwari wedu, kwacha chimufananidzo chamaisa ichi. Mune imwe nzira, itai zvamunoda kuita. Asi isi tafunga kutevera Jesu. Itai zvamunoda kuita, asi ndine pfungwa dzangu. Ndaperera. Akomana ipapo, Nebukadneza akazara hasha, chiso chake chikachinja, chikashata. Wakambotasva neziso rakashata? Pana Shadrach, Meshach, Abednego akabva ati moto wacho ngauwedzerwe kakawanda, kanomwe kudarika mazuva ese. Ndinoida unomira ubva waita sarudzo yako yakanaka, matambudziko owedzera. Akavharira murume aive nesimba guru revanorwa hondo kuti asunge Shadrach, Meshach naAbednego vakandira mugomba remoto. Ndinoda kuti mutarise zvakanaka. Ipapo varume vatatu vakasungwa mumajasi avo, mumarokwe avo, nengovani dzavo nezvimwe zvavanga vakapfeka, uye vakawisirwa mukati wevira remoto anopfuta kwazvo. Nekuda kwekuti zvaitaura mambo zvaive zvekumhanya uye moto waipisa, tsatsi dzemoto kubva mumoto wakabva wauraya varume ava vanga vakabata Meshach, Shadrach, Abednego. Uye varume vatatu ava, Shadrach, Meshach naAbednego, vakawira pasi, vakasungwa. Munhu wese ita vakasungwa. Zviri kunakidza, ndizvomboziva ndozviparidza here. Vakawira pasi, vakasungwa mukati memoto uri kubvira. Vaitaridzika kunge vari panguva yakaoma. Ipapo mambo Nebukadneza akavhundutswa, akasvetuka ndokusimuka, akataura akati kumakurukota ake, hatina kukandira varume vatatu vakasungwa here pakati pemoto uyu? Vakapindura kuti ndizvo mambo. Chitsauka 25 vakapindura kuti ndiri kuona varume vana. Pabva pasvika, mirai makurumidza. Ndiri kuona varume vana vakasununguka. Vatatu vacho vapinda vakasungwa. Munhu wechina apinda navo imomo. Naizvozvo ashandisa mambo zvanga achida kuvaparadza nazvo, kubvisa zvisakarurama muupenyu hwavo. Oh, Mwari wangu. Vachifamba pakati pemoto uye havana kutombokwara. Chitsauko 26, Nebukadneza akaswebera kumoto. Akabva ati, Shadrach, Meshach, Abednego, vashandi vaMwari, budai imomo, moya kuno. Oh, maridzo iyi. Pane chakasiyana nemi vanhu imimi, budai mutudzoti chii? Ipapo Shadrach, Meshach naAbednego vakabuda mukati memoto. Zvino machinda, varayiri, madzishe namakurukota amambo akaungana vakaona varume ava. Moto wanga usina kutombosvika kumuviri kwavo, kana bvudzi ravo ranga risina kutsva, kana hembe dzavapinda vakapfeka dzanga dzisina kubvaruka kana kundombonwa havo moto. Havana kana kutombonwa moto. Amen, hallelujah. Zvino namba yechitanhatu. Mazviita. Kana tichida hedu kuva nemufaro, ngatinzwisisei nyasha dzaMwari, kuti ndizviite zvinzwisisike nenguva yandangopiwa iyi.
nyasha haingori tsitsi dzaMwari dzisina kukodzera, saka zvichida kuti pana kuswera ndichiedza kubhutsura mikova yandoda kupinda, ndinokumbira Mwari kuti vandinzwire tsitsi uye ndivhure misuo chaiyi yandinofanira kupinda. Nyasha ndidzo zvinotishandura. Simba raMwari. Nyasha hadzingori chinhu chausingafanire. Isimba raMwari riri kuuya kwatiri, risingabhadharwi, zvichitivhumira kuita nekureruka zvatisingakwanisa kuita pachedu, kana nekukakavadza kana nekunetseka. Iyo ndiyo tsanangudzo yangu ini. Muri kuida zvekare? Nyasha isimba raMwari riri kuuya kwatiri risingabhadhara zvatinongofanira kuita kutambira, uye rinotigonesa. Nyasha dzinowedzera simba, dzinotigonesa kuita nekudzikamira zvatisingambofa takaita tega tisina Mwari, zvisina kana kukakavadza nekunetseka. Ndokuudza ndakaedza kuzvichinja ini nekuti ndaiziva ndaiva nematambudziko. Ndakaedza kufara, ndakaedza kuva nerunyararo, ndakaedza kuva munhu ari nani, noziva ndakaedza. Uye pana kuti zvishande ndaitowedzera ini, nekuti patinonyatsotsamwisisa zvinobva zvawedzera. Mwari vakatanga kundidzidzisa mushoko ravo kuti nyasha dzavo dzinongondishandura. Kupfupikisa nyaya refu iyi, tinoponeswa nenyasha, tinozviziva izvo. Tinoti zvakanaka Mwari, ndiri pano, ndaita zvese, mukasandibatsira ndaparara, uye tinogashira. Hatiwane ruponeso. Handifarire mazuva ashandiswa, vangani vakaponeswa. Taiva nevanhu 1200 vaigashira Mwari munomu musangano. Hagone kuwana chipo chemahara. Unogamuchira chipo chemahara. Nenyasha unoponeswa kubudikidza nokutenda. Chipo chaMwari kwete chemabasa kurega kuzvikudza kwomunhu. Nzira iyoyo yatinoponeswa nayo ndiyo nzira iyoyo yatinofanira kudzidza kurarama. Zvino nyasha iri pamusoro pechidzidzo che20 part series. Uye ndangosarirwa ne3 minutes pano pachikamu ichi. Rega ndingokuudza kuti chero nguva yaunonzwa kushushikana, imhaka yekuti uri kuedza kuita chinhu chete chinogonekwa naMwari. Nguva yese yaunoshushikana uri kuedza kuita chinhu chinogonekwa naMwari chete, uye unofanira kuregedza woti, alright, ndasiya mabasa enyama, inova simba rangu rekuedza kuita basa raMwari. Ndakumbozvisiya Mwari, ndibatsirei. Ndinoda kuti imi muite kuti zviitike. Kunze kwenyu hapana chandingaita. Waona kuti Mwari haita zvinhu nenguva yedu yatinoda kana nenzira yatingazviita. Saka mushure mekunamata tinobva tavimba Mwari, tochimuona achishanda. Ndakazoregedza kuedza kuzvishandura, uye tarisai mutarise, ndakashandurwa. Munobva mati mira, uri kutii kuti hauzvichinje? Uye haungangoedze kuzvichinja. Hongu ini ndinogona. Ndinogona. Ndinonamata mangwanani ose ndoti Mwari, tarirai muromo wangu kurege kuti ndikutadzirei nerurimi rwangu. Ndibatsirai Mwari kuti ndisatadza nemuromo wangu, nekuti mukasandibatsira ndichatotadza chete. Asi mirai, hano mashandiro azvo. Ndinonamata uye Mweya Mutsvene unondiyeuchidza. Ndiri kufamba nezuva, ndiri kufamba zvakanaka. Ona ndiyo maitiro Mweya Mutsvene nguva yose patiri. Paunoshanda muupenyu hwedu, ndinotanga Devha otaura chimwe chinhu, ndisina basa nacho, ndotaura chimwe chinhu, iye otaurawo chimwe chinhu. Ndobva ndanzwa kuti
vangani ndoziya mozvibata munoziya zvino pamwe hausi patiri unobva wati ko ari kutaura nezveiko uyu uye mweya mutsvene unogara matiri. Bhaibheri rinoti muna vaRoma 7:6 kuti hatichararame pamutemo, haticharara pamutemo nemadimikira kuti tinofanira kurarama sei kuti Mwari atide. Pari zvino taakurarama pazvirongwa zvemweya mutsvene. Saka chokwadi ndechekuti ndikakanganisa ka100 nemuromo wangu nhasi, Mwari acharamba achindida, ndicharamba chingoenda kudenga. Asi ndinoda kuita zvakanaka nekuti ndinomuda, pane kuti ini ndifambe nchiti handitaure chinhu nhasi ndokuti ndisakanganise. Nekuti zvose zvatinoziva kuita zvakanyanya. Handisi kuzotaura zvakanyanya ndokuti ndisaite dambudziko. Izvo hazvishande, tese tinozviziva. Tinogona kunyora kwechinguva asi patinozotaura pacho. Asi zvino zvaungaita pane kuti uti hama handite izvi nhasi, handite izvi nhasi, handite izvi, handite izvo, handingaite izvo. Unongosimuka woti Mwari ndoda kuti ndive zvamunoda ndive. Mweya mutsvene ndinokukumbira ndiyeuchidzei kana ndakuda kuzvipinza munjodzi. Uye zvangu zvekuita ndezvekuti munosa nezvekuita, newe une chekuita, asi hazvisi zvekuita zvenyama, chinongova chekuita chemweya. Ndezvekungoti ndiri kuda kubatana naMwari. Ehoi Mwari, muri kundiudza kuti ndivhare muromo wangu, ndikasadaro ndicharwa nadhevhu uye ndinobva ndangonyarara. Hauna kusinzwisisa zviva zvakaoma here? Vangani venyu vari kunzwisisa zvandiri kutaura? Zvino zvinhu zviviri zvanga zviri pamwoyo wangu. Chekutanga, ndinoda titarise vaKorinda vekutanga 15:10. Mupostori Paul akati, nenyasha dzaMwari ndiri munhu wakadai zvino, ndingori zvandingori. Uye nenyasha dzake mandiri hadzina kungowanikwa pasina chinhu, kuva pasina michero, pasina zvazvinoita, asi ndaishanda zvikuru kudarika munhu wese. Asi kwaisava inini, asi dzaive nyasha dzaMwari, dzaive mandiri dzaiita basa racho. Zvino ndinoti izvi zvingatokuvhiringidza kuzvinzwa, asi Pauro anoti ndiri zvandiri nenyasha dzaMwari. Asi Mwari paakandipa nyasha dzake, handina kuzitora sezvisina basa. Ndakatora simba romweya mutsvene uye ndakaushandisa kuita zvinhu Mwari zvaida kuti ndive kuita. Zvino Pauro, ehoi, izvozvi ndiri pano, ndiri mupostori akabudirira, asi regai ndikuyeuchidzei. Zvingori izvozvo nekuda kwenyasha dzaMwari. Uye ndingakokuudzaiwo nhasi. Kutaura chokwadi, pandinouya pamberi pano kuzoparidza, uye ndane chinguva ndichi makore 40, pandinongoya pano kuzoparidza ndongoti zvinomboita kunge ndiri umwe munhu, uye zvandambotaura hapana zvazvinoreva, asi ndichingoti unoziva pauno nyasha nesimba raMwari hanezodzo raMwari inoya kwauri kana shoko rino tinokuchinja kuita umwe murume kana mukadzi. Tinoita zvinhu nekuda kwenyasha dzaMwari zvatisingakwanise kuita neimwe nzira. Asi mira ndimbokuudzewo, pandinouya kumusoro kuno handisi kuzembera mandiri. Ndakadzidza, ndakashanda, asi zvakadaro ndinoda nyasha dzaMwari kuti dzienderere mberi. Ndava nemakore 40 ndichizviita zvikavanga vekako kekutanga kuya, asi akazi kangu kekutanga pamatura mhepo. Amen. Kuti ndirambe ndingozviita, kuti ndirambe ndingowedzera ruzivo rwangu, kungove neimwe mharidzo, kungoti ndingogarayo pango neimwewo hotera. Ndinoda nyasha neimwe nyasha. Saka unofanira kuvimba naMwari nzira yose. Unogona kurega kungochema nezvebasa rako, ukazembera panyasha dzaMwari nguva dzose paunoenda ikoko. Ndoshuva kunge ndine rimwe zuva
chechipiri 12:7 kusvika 9 handisi kuzotora nguva yareba. Mirai ndikudze chimwe chinhu. Kana uri panguva yakaoma, una mwana mudiki anonetsa kukurisa, uri muukama hwakaoma, uri kudanana nemunhu anonetsa akaoma kudanana naye, chero munhu uri panguva yekuti unoda kuchengeta vabereki vako vachembera, nyangwe chii chaunoita hatombochide. Yeah. Zvino ndinoda kuti munditeerere. Chero nzvimbo Mwari yakuisa achakupa nyasha. Mirai kuti uvepo wabva wafara uri ikoko. Pauro akanamata kuti Mwari anoona nezvinhu zvinonzi neshoko munzwa uri munyama. Katatu achidana kuna Mwari, Mwari iye akati handisi kuzozvibvisa. Nyasha dzangu dzinokwana. Uye Bhaibheri rakakwidzwa rinoti nyasha dzangu dzakakwana kukugonesa iwe kutakura dambudziko semurume. Nevamwe mazwi, nyasha dzangu dzinogona kukonzera kuti unge uri munyatwa iyoyo, uchikwanisa kuramba uchinyemwerera, wondishandira, woita nemaitiro akanaka. Asi hawane nyasha kana ukamuka ungoti ndichaenda kuchibasa chinobhohwa, ndotyara chimota chinobhohwa, uye handiwane mari yakawanda, uye ndovenga chibasa ichi, ndovenga vanhu vacho. Unokangama kuwana nyasha kana ndizvozvo. Asi ukamuka woti Mwari, apa kana paripo pamandiisa. Saka ndichavimba kwamuri kana mukapedza neni muchandiisa pamwe pano. Asi panguva ino ndichaenda ikoko nechinyemwerera kumeso kwangu, uye ndichakumirirai ndobva ndakurumbidzai pamberi pevanhu. Amen. Ndodzinonzi nyasha. Nyasha hadzingomiriri kuregerera kupusa kwangu, inodaro zvakare. Asi nyasha dzinondigonesa. Ndakufanira kutora imwe mhoindi pano. Chechinomwe, kana uchida kufara, pane zvinhu zvaunofanira kunzwisisa pavanhu. Chekutanga, tinovada hatingokwanise kubudirira vasipo. Uye Mwari vakazviita. Akatiisa pekuti pachedu hapana munhu anazvo zvose. Havasi nyore kuwirirana navo. Ndo chechipiri chekurangarira. Chechitatu, vanhu vazhinji vatinosangana navo havana kufanana nesu. Kazhinji tinovatarisa vatati, dambudziko rako nderei? Sei wafarira ichi? Nei wazozviita? Mukushanda nevanhu hatifaniri kunge tichibatikana nekukurumidza kugumbuka. Asi tinofanira kuva nemoyo murefu pakuregerera. Amen. Uye ndoziva izvezvi muri kuda zvimwe zviri kutevera. Ndichangomaverenga kwamuri nekukurumidza. Dzidza simba remunamato. Pane kugara uchiedza uchiita zvinhu zvikuitikire, namata. Iva wakasimba, uzare netariro. Tenda, teerera, uye sarudza kufara. Amen. Zvinhu zvikuru zvitatu zvinokosha zvekufara zvinoti rutendo, tarisiro, uye kudzidza kugara mune zvakanaka pamumiriro ese ezvinhu. Unoziva zvinhu izvi zvinobva kure.
mukugadzira rufaro muupenyu chaiva chiratidzo kwandiri, uye zvakanyatsobatsira kuti ndigadzire maitiro angu. Ndinoziva kuti unonyatsoda kufara. Ndiani asingade kufara? Tese tinoda kufara. Chirongwa chamanga muchiona chakabhadharwa nehama neshamwari dzesvondo reJoyce Meyer Ministries.